Ya, muri Zimbabwe vanhu vaive TSHABANGU vazotanga manje nekuti muzaranidziro vakaita statement rekuti aiwa we are going to pull out from by elections. Muri Zimbabwe aiwa vazosvorwa nevanhu vakati ko zvaringe vachiita confusion ainge vachiita vachibribiwa vanhu vachiinfiltrate vachibvuma kushandisana neZANU-PF vangada kudii nguva yemaby elections vozoramba vanhu vakati aiwa vanosonChamisa vanga vari nani. Muri Zimbabwe aiwa varatidza kusvogwa zvisingatomboiti sadapinda mashoko aiwa ataugwa ndokurudzira wasubscriber wolike wotina on the bell icon kuti rambochora mabhitsi andokupa pano paZVAITWA live nekuti Watchman Ncube aiwa anyasi kuratidza kusvorwa nevanhu anoyanyora achiti the Citizen Coalition for Change will not participate in the upcoming by-elections as it is focusing its effort on stabilizing the electoral reform. Muri Zimbabwe nomashoko anoitaurwa naWatchman Ncube aiwa muri Zimbabwe vanhu aranyatsoratidza kusvora kati aiwa ko vozviitire izvi asi ndo vararatidza kuti zvepolitics vanozvida wani aiwa zvebato TSHABANGU vanozvida wani kunyange kuziya kwaita vanosonChamisa inyaya yavo kuti aiwa vanga vanyanya kuinfiltratiwa aiwa neZANU-PF asi muri Zimbabwe vabva vati aiwa tisipinda maby elections kwakutopa vanhu veZANU-PF kwavo kuti kanga vachitongowina. Muri Zimbabwe avaratidza kusvogwa zvakaipisisa nevanhu kanzi aiwa vanosonChamisa vanga vari nani avaita zvisina kana kumboitiwa. Muri Zimbabwe vabva nyasi kutedzera zvakaitwa naMuonzora ndo same style yakarova iyoyo. Muri Zimbabwe tudze mafungiro enyu nori kudii pamusoro penyaya pinai comment section medu saka no subscribe kulike notira on the bell icon tambochora mabhitsi andokupa pano paZVAITWA live.